Ngamire pamberi pedare ramambo Mutasa. Zvese ndezvechokwadi. Zvichataura ngezvechokwadi. Tikaipa chabatwa nemhosva. Tikanyepa chabatwa ngemhosva. Mwari mubatsirwa. Mwari arimubatsiro wangu. Pamusoro idare, pamusoro mambo Mutasa. Ini ndinoitwa Peter Masaure. Ndichibve kwaMarange Bocha. Ndinewo nhaurwa yandinayo nemhuri pamakoni. Ndine mukunda wakaroorwa mumusha mwamakoni. Aroorwe mumusha mwamakoni. Pakaende koite dambudziko. Ini ndobve Bocha kwaMarange. Vanobve Nyamana. Onde muno. Basi okay. Ndandufunga pamwe. Andikwanisi kuzvimbe nyaya dzekwani dzekwaMarange kana dzekwamakoti dzinofana kunge dzichienda kuti ikoko. Zvadaro ndine mukunda wakaroorwa mukati mwemusha wamakoni. Mukunda wangu wakagara kwenguva yakareba ari mumusha, echigara echingogara mune zvakanaka. Asi zvakazoende kuti hezopo ngekufamba kwenguva mukunda wakauye kumusha echitaura chiti ana baba we, ndine dambudziko rindiri kusangana naro mukati mwemusha wandakaroorwa. Tobvunza dambudziko rindiri kusangana naro mukati mwemusha wakaroorwa ngerei? Akati ini ndiri kusangana nedambudziko rekuti nehama dzemurume hatisi kuwadzana ba. Dambudziko riripo pari kunzi ndiwo wakauraya baba edu. Pane here wakunongedza kana kuti angori matukano akazi kungotukana kuti tinoti chingodini techingoita. Isu takashingise wedu mukunda tikati aiwa iwowe kuti iwo ari kuziva kuti iwo ndiwo wakauraya mukunda wedu. Achadini? Wakauraya baba edu. Achauya kumusha kwedu chichitaura kuti ndo zvakaita chinyi mwana wenyu. Iwo gara ndo zvinoite mukudini mukuroorwa. Takaramba tichishingisana newedu mukunda. Akagara saizvozvo. Zvadaro ndofunga tine makore anokwana kuite 3 to 4 years here pakati apo kuti ndisi kuchakanganisa. Mama wangu akafa inini. Mama wangu wafa. Vakagadzira kubve kumusha kwawo uchiuya kunhamo. Wari kuuye kunhamo ndopo wakataurwa uzi mukoma emukwasha wangu inini washaika Mozambique. Kobva wauye kumusha uchibva wapedze dambudziko raamai. Uchipedze dambudziko raamai wakasumudzana kuende kurufu uko kwa Hondo. Wechisvika ikoko pakaende hanzvadzi yangu nemunun'una wake waanotedzana naye nevakunda vavo. Wakati wachisvika ikoko senguva yanga yapera wakati wachipinde mukati mwemusha pakaende koitike chiitiko chekuti wakati wachisvika hanzvadzi yemurume wangu inini yemukwasha wangu yakaita sekubudirwa. Zvikanzi waiti haudini hauyi, nhasi tasanganiswa Rusiya, wakauraya babangu ndiwo wakandiuraya, nhasi tasanganiswa pano. Aya kobva atogarisika akutoshaisha kuti chii chiri kumbodini chiri kuitika. Vadaro wakatore nguva yakareba wanga akabudirwa uya echingoite zvaanga echidini echiita kusvika zvakazoende kuti zvapera. Sevanhu vakanga vasvika kude kuende kuti vaende kobatana nawo maoko, hapana kuzobatana maoko kwakadini kwakanaka. Hanzvadzi yangu nemunin'ina wavo nemhuri yangu yavo yacho wakandotsvake pekundorara kwechiedza kobva adini kobva abuda kobva adzokere kumba kwavo kwaMutare. Echidzoke kubve ikoko wakauya achitaura kuna ana baba kuti ana baba we, kwetakaenda kuya ndotsaona yatakasangana nayo kwetakaenda. Tikati isi takadaidze wedu mukwasha uye kuno. Mukwasha haana kuite nharo wakauya tipe tinzwe chakaitika kunga mudini muri. Mukwasha wakatsanangudzawo semaonero akadini aakazviita.
ana baba akati aiwa isusu toda kuti tichiziye kuti chimwakapume mukunda wedu kuti ndiye wakauraya baba yenyu. Proof yacho mwakaione papi? Mwakafamba ere mukadini kuti muzogutsikane kuti shuwa mukunda wedu ndiye wakadini wakauraya baba yenyu. Vana baba takasumuka tikaende mukati mwemusha kwa makoni tichide kuti tizwisisane nevanhu kwa makoni tingori chinhu chimwecho bambo nemubambo hapana kutukanapo. Takashunga kuti tindoroti tigadzise zviro zvidini zvinake. Vanhu kwa makoni vakaramba kutaudzana nesusu. Takaita kutange kuende kumba kwavo akaramba. Tikaende kopotere pamba pasabhuku taide kuti titaudzanawo nemhuri pamakoni tizwe kuti chiri kuitika chini. Vakauya akadaidzwa nasabhuku. Vadaidzwa tiri mukati mwemusha wasabhuku. Hanzvadzi yemukwasha wangu yakanga yakabudirwa yakauya yakabudirwa. Vanhu tikatovhunduka kuti chini chiri kudini chiri kuitika. Kobva angouya akatara kusvika sabhuku wakati aiwa dzikamai mutaure chini nhauhwa yenyu piiri. Kupopota kana kudina handizvozvo zvinoitwa batagarisi. Dzikamai mutaure nhauhwa yenyu. Vakataura zvikanzi Rusiya ndiwo akanduraya ndode kuripwa. Ini ndakabvunza sabhuku obva anditi Amasaure taurai nemunhu uyo. Ndakabvunza ndikati iwo ndiwani? Vakataura akanzi ndini Makoni. Wakauraiwa ndiani? Akati ndakauraiwa naRusiya. Wakauraiwa sei? Akati wakandiisire shuga mumahewere. Ndikati horaiti chindakukumbira samakoni kukanganisa tisakadini takakanganisa, asi ndakukumbire kuti mubve pamwana wenyu mwakagara. Hamubudiri pamwana wenyu muchishungurudze mwana wenyu. Izvozvo ndiri kumupe go ahead yekuti sumukai mwende morwise kumusha kwaMasaure pari zvino izvi. Kana mwoona kuti zvinoshupa tangirai pindidini panapa, pindigere panapa. Kana kuti ndoda kuti ndisumuke kubve panapa mukati mwemusha wasabhuku ndichidzoke kuende kwamutare kocha kwamarangi, ndoda kuti musvike mwakagare pamwana wangu inini, musaende kogare pana mwana womweniba. Ini ndakabereka, endai mogare pamwana wangu. Ndichisvika ndoda kusvika ndichitangire ipopo ndobva ndazive kuti shuwa vanhu kwamakoni vakutange kudini kurwisa. Akati zvanaka, ndakanga ndichishanisira yekuti ndidini ndifambe, saka mwandizarurira ndakudini ndakutenda izvozvo munosvika ndadini ndako. Tikati zvakanaka. Tobva tabvepo sabhuku akati saMasaure nyaya yenyu ihombe iyi handikwanisi kuibata ndiri ndega. Chizvakuita ndine mukuru uri pamberi pangu unokwanisa kuti kumboti azwewo nyaya iyi. Nyaya yedu yakasumudzwa nasabhuku akaiteke kuna Ishe Chidawanyika ndisanyamanu. Akaitsveta ikoko tikadaidzwa tikaendepo. Uya wekubudirwa futi uya tasvike ipopo akauya futi akabudirwa saizvozvo. Ndikamubvunza ndikati aiwa inini handidi kupikisana nemupenyu, ndoda kupikisana newo wakafa. Kubva taisika neagreement muso uya ukanditi ndiri kusvika unosvika ndagare pakati pemwana wako. Nanasi ndakamirira. Ndode kuti uende kogare pamwana wangu ndotangire ipopo, ngekuti chikatangire kugare kuna baba munini kana kunani atizokasi inini ndindauye panapa ende korwa nemwana wangu kana kurwa nenini. Tikasira nepopo kusvika samnya Ishe wangu akazonditi saMasaure nyaya maiona iyi piri, asi inini handikwanisiba kuiti ndinopotsora. Adzisi nyaya dzedu, iyi nyaya dzinodini tinodarisa dzoende mberi. Ndosaka mwana ndasvike pano muzuva ranhasi. Chidawanyika akangoti nyaya ndinodaritsa haisi haina saizi nayo. What
Makuti wakatichitaura chipesa kuti yaiti kuti zvekubude wakazvita kuti totaurira nezvisa zvomboende nechomubhedha arikubuda wacho natibudire kuti zvirundi nyaya yacho chaichaiyo nyaya chirikuti wakutouya auye Mônica. Mônica. Aku punya apa namanya Karun si Eric. Eric. Murume. Eric ndiye ndo. Ndo baba ni wapi? Uta bomba kabisa. Ampun tu kalau pura kalau Sini. Dan oh Eric. Como Eric? Masih Eric como Eric? Masih. Masih kan? Cara itu bicara ni tak sih como Eric. Ini ndakaurayiwa naRusia. Halo wamurora wangu. Dia di Rusia. Ndakakumbira shuga kumurora. Kati murora ndipewe shuga. Ndise mudoro rangu. Murora akandipa shuga. Ndikaisa mudoro. Ndikamwa doro. Kubva ipapo ndakatanga kurwara nemudumbu. Handina kurarama kubva ipapo. Ndakabva ndafa. Uri di Rusia. 1995. Dulu dalam bibi. Doro rakatengwa nemukadzi wangu. Akauya naro. Ndikarara manheru acho ndisina kurimwa. Mangwana ndobva ndakakumbira muroora shuga. Muroora ndipo shuga ndise mudoro rangu. Riri ndakakuwawa. Muroora akandipa shuga ndikaisa mudoro. Kubva ipapo ndakatanga kurwara ndichibva ndafa. Chikokiyana. Kokiyana wapi wandia? Chakatengwa nemukadzi wangu akauya nacho. Mukadzi wacho uri? Haapo pano. Uri? Pasara kumba. Akafanira kusara mukadzi wako ndiye akabva chikokiyana. Kuti vanhu vakaenda chikokiyana nemunhu akaisa shuga tizoto akakura here. Vos chimesha chikokiyana wakachimisa chinokura. Vos chikokiyana ietano. Chikokiyana ietano. Saka mu etano imomo
wamwe wanoedzera shuga yebrown handiti kuti chinyase kuwira wamwe wanoisa heji mikaka yeheji wamwe wanoisa fertilizer wamwe wanoisa zvakawanda zvosakushokera kuti chinyase kukiya munhu asi zvachinoita manje mukaita overdose ye1 zvinhu zvamaita zvinhu yamuisa chinokuputisa matumbu ese one time because vanomwa doro handiti kune whisky kune brand kune spirit right saka chikokera chiri kulist yemaspirits saka maspirits if not controlled kanoprodusa hiti yekuti haya meno zvaunoputika matumbu esa andizvo saka toda tive very careful kuti Eric uri kwaitiwa here kuti mushuga ndiyo yakakuuraya kana chikokera ndo chakakuuraya shuga mama akaiswa chini shuga chakakuuraya shuga mama akaiswa mushonga ndakati pandakapiwa shuga ndakatarisa mushuga pamune zvinhu zveyero zvaibudikiramo nezvimwe zvakaita budeka ndakangomwa ndakaisa mudoro zvimbadamu ndanga isingazivi kuti kufange tsitsi dzekuti yeshuka yemuroora handisingazivi kuti muzvirumu zvinouraya but kutoona kana ukwanisa kutaura kuti wakatoona zviro zveyero asi wobva wakondira kuenda kuzvimwa zvinhu zvose kuziva kuti ngezveita anofanaukana iyoyo ndekupi ngozi yako kuti uri ngozi dai ngozi yako inofana kubuda kupi kuti iripo uko kunozi kutumana kwauri sisi kuda kuti ngozi ibude ibude paine kubuda pafana kubuda yochibatsirwa because ngozi inobuda kuti inobuda kune munhu akamuraya haibudi kune munhu asina mhosva kuti izozi ngozi inofanira kunge yakutambudza kana isati yatambudza haisati yangozi muri kuzwa here zvandikuda iwewe Eric kwemuroora chii chakamboitawo kushungurudza muroora kuti tizive kuti zvishuwa muroora nechekuita nechi kana kumba kwawo kana vana wake handina chandakaita chiita sekukaibva pauri akuenda kune munhu akakuuraya kana ukanambo mune vana vako usikaendi kune munhu akakuuraya munhu akakuuraya roramba rumakofi yake mazvano kutonora utomwa kofi yake orara iwo uchishupa vana vako saka uri kuwashupirei vana vako uri kushupirei vana vako vana vanokukanganisirei chauri kushupira vana vako izvozvi chii because mwana wako haana chakakukanganisira uda kuti vana vako urwire hondo yako ndorwa dega chii wakahondo kana uda kumonyorera munhu zvichiita mangwana chaipo dauziva kuti muroora wako rimwe gumbo rakatarisa mberi rimwe rakatarisa mumashure tobataziva kuti wakurwa kutozama then urikugadzira handizo kana zvichiita ita kuti mwana yemuroora mangwana apfume ari kurira kunga mombe totaziva kuti Eric wauya zvino ukati uri mwana wako woenda kubuda wokushungurudza kuti mwana wako handizo saka toti uri kuitei manje toti uri kuitei manje usashungurudze vana vako wozi vana vako havanei nekufa kwechii nekufa kwako handizo enda kune munhu akakuita sei shungurudza ikoko uruti yes pamusoro ini ndinoitwa Edna Mashawu ndakamira ndi Mukunda Mashawu ndiri kuda kubatsira toti nditezvara vangu vari kubuda tezvara vangu vechitanga kubuda patakaenda kunobata maoko kwashira yechiyo ndakavaudza vabudirwa nhasi havana zvavari kuita vari giya pasi ndokuti paitinhira wanzi ndakatya asi ndakambozviona ndakatya takatadza kuvata isikauya kubata maoko
ndakamutuma ndiri mwana mudiki ndakati baba sorry takakuurayai ndinokumbira muende kumusha kwamashaure pocha marangi vari pava kana vari ari Eric wacho ndakamudza ini ndiri mwanasikana bari ndakamudza ndikati simuka izvezvi uende kumusha kwamashaure babangu namangu akafa asi isusu takasiyiwa tiripo 7 ndiri kukumbira kuti unotirwisa tine vana vanakomana ava vane vana vanoti mashauri isusu tiri vakunda takatoroorwawo asi ndirikude kuti kuvana vevakuve vahanzvadzi dzangu vanoti mashauri buda ikoko ndizwa kuti mwana wadonha kuchikoro atoti he ndinoda kutomona Rusiya wacho ndikatimona ndimumonye izvezvi ndinyatsokuona zveshuwa wakaurayiwa akade kusimuka akadonhera pamuti wanga uri usiku zvomapast 11 dzeusiku akabatwa nehama dzake Eric ine ndikati uraya Rusiya uyu akada kumukikiriza akati he pakutoshaisha kutaura ndikati no kana uyu ari kubudirwa uyu ndoda kutaura naye ndiwo mwana anotoziva kuti svikiro kana rikasvika motaurwa sei saka hapa ndikukanaba kana chidokana ngauye kumusha kwedu ndakamupa go ahead Eric handichakuremekedzi nokuti zvauri kuita hazvisi kunakidza ndakamupa go ahead Eric simuka uende kumusha kwamashauri mambo ndofunga munoziva kuti mashauri yakati kure zvamunotoziva andina chandakaona 2019 2020 kana ndisimi mistake ndikauri paakabudirwa tane almost 4-5 years ari kubudirwa no action uri kutitambudzire akati arida kuripwa haisi mhosva kuti tauya mumusha meni kuti mutiwanike zvinhu zvakarongwa naMwari kuti tiwanane saka kana akushungurudza Eric wena waparadzanisa hama dzako uyu Eric uri kukonzerese kuti uyu murume uyu akaroora uyu nehama idzi nevana vauyu azvionani pamusaka paEric mufi saka Eric ite zvokuti vana vako vayanani ndotinonzi kuvaka ini ndiri muroora wako ndiri mukunda wekumusha kwevanhu saka ite zvokuti vana vako vayanani kwete kuparadzanisa zvauri kuita Eric ende buda kwamashaure kwadaziva kuti akauraya ndizvere mama ndozvandikutaura ngasatambudzi ndati hana chaari kuita nhasi mubudirwa akagiya ruwanzi kuti akagiya kudai soka akati kunge mbwa ari munhu uri kuita zvingazvinoitike pamashauri wadaziva kuti akauraya mazviita mama right isusu hatitaza vanhu Eric uripo era Eric kuchipwera saura neEric ndikuda kuti Eric nyaya inhasi iperi handida zokuti urambotambudza vana vakoba kana uriwe Eric ndati inini Eric enda kwamashaure nhasi ndikuda kuzwa kwamashaure wakushungurudzika ndiwe wakubhadhare wakuripe kana wari wakakuraya tinoenda enda ndizvandikuda izvozvo musapindurane ndatini ndotereka iti sei enda kwamashaure ushungurudze kwamashaure usashungurudze vana vani wako bawakabereka usashungurudze vana vako wakadii wakabereka enda woshungurudze munhu akakudii akakuraya alright ndinomubvunza imi mwana mashauri asori wana makoni nyaya yatanga wana makoni makambofamba here kumwe kwamakambofamba babonywa pamusoro ichangano yes inini ndine mukuru kwamakoni ndine mukomana mukuru baba wedu zeshiwa wakafa ndetwa Robert Makoni baba wedu wakafa ndaivapo musi wazvakaitika ndanga ndakabva kuharare yanga iri Friday Saturday makuseni mai vakatumira munhu nedoro wakauya naro riri muchisikati ndobva vapa kuna baba ini ndaiva mumba nemudzimai vangu tiine kamwana kedu nokakarizvo tikakura kachiri kadoko doko so baba vakakumbira shuga veshiwa ndaivapo vakakumbira shuga kumuroora vavo ndobva vapiwa zvaiva neshuga ina hana kudi yangu handina kuziva ndobva wapuwa bva vana vadoro that very day
ndoshandisika kuti baba wakutara kuti ndakarara ndakurima wakarima that very day inini ndikatowakumbira baba ndikumbira udoro wakati handidini doro ndikabva ndawasiya ndokunwa doro rawo Saturday iyoyo baba wakarara zvakanaka kusvika Sunday tikaswera zvakanaka Sunday manheru ndobva ndakazomutswa namai kuma2 baba arorwa ndikasenga ndikaona baba zvicho baba waserious baba chii inini havana kumbonditaurira baba chii ndakaneseka nababa wangu ndiri ndega pavana vavo ndindaivapo kusvika ndivavige ndikaneseka navo ndikatakura ndikaisa kuodhi mutare baba havana kumbonditaurira kuti chii mai vaivapo baba aiti akafenda omuka akafenda manesi achiti dzinga tichidzokerapo sevanhu vanga vaine murwere wavo ndichienda baba wangu akasvika pakufa kunyarara ndiri pachest pavo ndichitreya kubvunza baba chii havana kunditaurira mai vaivapo havana futi kunditaurira baba azofa baba arara akutobuda tichema takuenda mai ndo kwakatanga kundiudza kuti mwanangu baba wakufa kwaita kwakandiudza kuti apuwa shuga ine poison nendiwa mai pese kana ndaibvunza madii kutaura baba wacho vachiri mbei ndikawabvunza anza ndaona kuti mungazotaudzana mashonga asina kunaka takanaka takagara ndofunga baba wangu ane almost 30 years afa takagara nyaya iyi yakaramba ichidikamuka ichidonha ikamuka ichidonha wakazonyatsa kumutsa nyaya iyi hanzvadzi yangu iri papona ndiye akazonyatsa kuchisimudza nyaya ndiye akatanga kudirwa kuyaramba ndiye akatanga kudirwa wabva kwanonzi kwambuya mangeza kwapani ndikini kandabudirwa ndini baba tipe tinzwi ubva wataura nyaya ndakaisirwa mushonga nemurora zvakanaka sakatodii ndandiendai kumozambique ini ndakatosungwa maokoni makumi ndikaenda kumozambique munonosvika muchigadzirwa kuti ndiite rwari zvakanaka wanei wanina wangu ngatitsvake mari wanina wakatanga kuchika kusvikira wabva wachinja ini ndandikushedzera ndakawa mutaro mazuva acho wakabva wachinja zvaatanga kudirwa uyu akadaizwa nemukwasha uyai kuno kundasvika toona kubudirwa akapopota paya chii pamba pemukwasha munoti nyaya dzisaini ndobva kuti kakara mangwana ati ngatidzike kumusha ndinosvika kumusha ndobva wabudirwa futi tikanzi ndini baba ndikati baba unonobudirwa kumba kumukwasha sei tikanzi aiwa ndine hasha yakaurava ini saka todii tikanzi aiwa ndinoda kuti muende kumozambique sisi kumozambique tikutadza kuwirana niwanino tende kumozambique zvisinei baba saka todii tikandibika idoro takabika doro uyu ndopakataaaiye mukuru takakabudwa tiendera nekicheni yese ini nhangu mambo ndisingaendisi nyaya imberi uyu munhu akuti ndieve kutaura chokwadi hapana kuri kutendera uyu asi baba wangu bosa kutaura nezvekunyepa kubva kutanga kutaura nezvekunyepa ini ndakagara muchipatara baba for 23 days ndibva ndafunga kuti mukadzi wangu pisi anokunzi murui wai ndaumbonyepa ini kuti ndaona nyoka yabva kuitaita kuti asvika kupinda madzi munhu wandakanyepera ndikuti akabva anditi akamukoma musi wati wanhu muchipatara wadhiyo yaitakurwa vanhu 23 wakafa vanhu vese ndikasana ndiri 1 ndikati ndinini handiponi una vanhu vese wafa ndikati mukoma hamufi vanhu hamubvinawo kumudzireva vanobva kwavo imi kana muchifira muno kana mwari ati munofira muno kana muchibuda munobuda ende zveshuwa ndakabuda ndabuda kandoka ndakasvika nemai bva wabudirwa zvikanzi nyoka yawakaonaka ndini ndakadini ndibaba wako akaita kuti uonezere taenda pasabhuku paanobudirwa pasabhuku akubudirwa uyu takamubvunza pasabhuku iwewe kana uchiti uri baba vangu wai uri kunyepa akataura kuti mai wako ndiye akatanga nazvo ndokuti chivo uri munhu asi baba wangu uri nyepa munhu bosi taakati baba wangu tasaita ane division takadenge anichaona nini hama dzangu idzi ndokuda kuti wakarura murwe ngatifambe hama dzangu tione kuti kana ari murwe mukadzi uitiziva warurama iyo zvikutaura zvokunzi tezvara akauya atingataurani pakaenda nyaya kwasabhuku maura akati handiri kutanga ndapinza nyaya yemudaro ndinogarisana naye mutau dzake muwirirani tikazama kuda kunganidza vanhu ine vatinzi hapo waipo wachiramba kuti titaure nyaya ende nanhasi kutaura chokwadi hapana mitombo takana kundiona nevana vangu zvese uyu takasangana naye takaparadzana 2022 takaparadzana naye musi umwe olways pera mwa ndobva anditiza uyu tiza kupinda musango chii mumwe chinikaonana naye kuti ambuya makadii kutaura chokwadi mambo akaipa fesi mwana wamai wangu kutiza likuri akadii achitiza achienda takachekutira kutize kubva musiwe takati handichamukwadzisi takamisiya nhangu naye akaniona anonditiza for what reason kana ari baba edu akaurawa and on top of it ava ndivo vakauraya sei wasiri kupfukirwa takupfukirwa isusu tichivengana vana vanyamunhu tega mambo nanga ndiri kukumbirawo dai makwanisa kutisawo pane munhu anoona ndiani asi baba wangu asi mbori baba wangu pamunhu inini ndakaidza baba wangu uyu asi mbori baba wangu munhu yapesa division ari kutotirwisanisa uri kutotiparadzanisa isusu semutu uyu munhu is not our father tibatsirei tizive kuti ndiani masvika mambo
mwana wababa wangu taurwa nezvakunzi vakaurayiwa. Pakashaika baba wangu was 1995 ndasati ndanyatsokura nachirindi. Mai vangu vairapa. Saka mama vakanga vabuda vachienda kudoro. Pamba pakasara pakasvika vaenzi vaida kubatsirawo namama. Inini ndini mwana akatumwa nababa. Ine hanzvadzi yangu baba ndiro last kunyamba naye. Kanziteerai mama wenyu vaite sei? Vauye kumba kwaita vaenzi. Ndikabva ndabuda inini hanzvadzi yangu tikaita. Tikasvika tikaudza mama zvakatatumwa natete. Mama wakati alright ndiri kuita sei? Ndiri kuuya. Wachibva vatenga doro ravo. Saka chitengeswa newachikuikoina takaurwa panapa. Wachibva watenga doro ravo rikapimirwa musikadzi. Tikati chitakurai doro iri munofanira pachi? Baba wenyu ndiri kuita sei? Ndiri kutevera. Inini hanzvadzi yangu takaenda nedoro kumba. Vakapimwa madhiramu takatarisa. Tikapuwa doro tikaenda naro kumba. Tikasvika tikari padhete. Ndiri vakangodzvika doro iroro mbitana wachibva warikadzika. Mama wachizouya wachibatsira vanhu vavo vange vauya ndokwavarara. Mangwana wacho inini namama takamuka tichienda kwatakaenda kwataitira chikwereti chamama chemunhu akanga asina kubhadhara chikwereti. Zvakasara zvakaitika kumashure inini handizvizivi. Asi ndo pakatanga baba kuita sei kurwara. Ini ndakatozoziva papa kuti tete vari kuita sei vari kurwara. Vakarara vachirwara musiwo. Nyaya yedu yakatorasika because iwewe ndio wakaenda doro nehanzvadzi yako mukasvika mukapa baba aibva adzotura ndobva aisa doro raka hapana shuga yemurora pane shuga yemurora here mangwana mukazobuda futi iwe namai muchiteera chikwereti baba kuti akasara chimwa sei doro hamudzizivi. Titesa ndizi wairi kuizwa dai ini ndoda munhu anotaura chokwadi sendizvawo kuita kutaura chokwadi sezvawakaona because usataura zvausingazivi, usataura zvekunzwa, usataura zvekufungira, taura zvaunodii zvaunoziva like zvamunodii kuti munhu kutaura chii zvamunoziva kuti inini ndii takabva nedoro ini ndikasvika ndikapa baba. Saka okuitika kana first sip yakaitwa nababa wenyu doro racho ranga rabva mumaoko enyu it means ndimi makauraya baba wenyu iwe nehanzvadzi yako muri two. Ndo zvazvireva because hatichazivi nawo kuti chakauraya baba ifirst sip here ishuka here yakazoiswa ndimuroora kana kuti chii chakaitika ndo chakachene poison munoona zvadava ndikubatsirei mukazwa patanga kutaura handii amba vataura kuti doro rakauya nani baba wati doro rakauya nani mazwa doro rakauya nani ndikasvika mukadzi ubva ndipachii ndobva ndati nhasi handisi kudini ndobva ndaridini ndarichengeta aizvataura arichengeta ndobva ndazokumbira chii kune chii ndobva ndazomwa chii aibvataura ati musi wacho ndopakamwa doro achimbopedza kumwa doro iroro vatotanga kuvhara vhava asi zvataurwa zvakasiyana because arudzi baba auri kuti chakaine doro rababa tikamupa baba aibva pasipi ndobvadii ndobva achengeta doro mangwana acho makuseni vatakumana mai vatabuda kutika chikwereti zvokuti chakasara chiitika meaning baba haana kufa instantly after apo amadoro ndo perfect number chii number 1 2 baba akazopa 3 days according kune awa kuti baba wakatomwa doro wakararazve day number 3 ndo pakazoedzwawo natuei namai kuti baba wadini ndiwe kuzotaura but iye ere kwacho kuti imani ere kuri kuti ndakauya ndakapiwa doro nemukadzi wangu ndakumbira doro kuchiita ndakumbira shuga muroora ndaisa shuga muroora vandadini vandamu chikupedza kumwa doro riri ndikaona zvinhu zveyero ndikaona zvinhu zveyero neblack muchii imaenda kotenga doro makaona zvinhu inini handina chandakaona madhouta hapana kamboitwa kotimoti
because postmortem pakafa baba panonyorwa cause of death. Cause of death certificate raparipi izvozvo zvese handizi bosi pava kuiva ndakane ndichirimubika asi ini ndafara kuti wataura chii ndiwe munhu wataura chokwadi ivo chezvakaitika mafambiro akaita doro chaivo ndosaka ndabvunza dai mazwa ndikubvunza bvunza rokutanga doro riri kutangira pana mai murunzwa mese muri kutaura asi doro riri kutangira panani andizvo asi mai wacho hadini because mai aifanira kunga tichitaura kuti mai ndizvo here titaure chaicho zvakaitika wakaenda nedoro because wanoti zvakaita padhuramu rinoitwa inonzi fractional distillation is fractional distillation ndiyo inoitwa kapapa patototo kuti ichibikwa katika madhuramu anenge ari pamusoro maizoisa machira ichidripa ichidiri ichidzika ichizosvika yoita clear white yozosvika kanizo is fractional distillation but ndozvandei yanipa so akamboda zvindozo wana wari kuti tisu takaenda padhuramu racho rikadirwa takadii takatarisa tikabva tikaenda naro kuna baba tikasvika tikapa baba wakadini wakati tb ndobva wavhara ndobva isa basa mangwana awa ndobva kumotera chikwere tina mai kuimizi tutaura kuti baba takutora amazuva manganai that 2 days baba asati adini but baba uri kuti baba uri pandakandomwa bva ndatomwa ndokumbirawo kupedzisa pedzisavo isusuaatatera chikori tina mama ndopakazosara pachinwiwa doro rakange rasara saka zvakasara zvichiitika inini handizvisiwese mwana ndiwo musi wakatanga kurwara tete vakarara vachirwara mangwana acho tete vachifawa vairwara mudumbu here vairwara mudumbu wakarwara wakabva wamuka wachizofa mangwana acho navakazofa kwakumanema kwacho pati vakange musi takamuka isiti chinokutera chikweredzi ndomusi wakasara vachimwa doro ndomusi wakatanga kurwara vakarara vachirwara vakaswera vachirwara vakazofa mangwana acho vakazofa musi wacho chimangwana chemanye which means kuti doro iri baba wanga wane 3 days havana kuita 3 days is day 1 day 1 mama waende doro patauya nedora day 2 pamakaenda vakazara vachinwa tatera chikuri ndora vakatanga kurwara asi kufa iday 3 ndopatoti ngatibatsirane kuti yanga isi instant chii saka kubva ipapo mambo takararama mashoko andanzwa panapa ekuti takange tichikonana nemuroora wangu ndakanda kumanzwira pano takararama kubva ipapo ndofunga kusvika kuma 2017 2018 kana kuti 2019 ndanyatsocherechedza ndo pakazobuda baba vachitaura kuti ndo mafira avakaita sei avakaita vabuda baba vataura kuti ndo mafira avakaita inini ndinogara kuharare ndigari kunyika ndakazonzwa kuti kwauya samoni ndikunzi vanhu vari kudiwa kwasabhuku zvakaitika kwasabhuku andigoni kuchitana ndo ndikuti ndakange ndisipo handina kuenda kudarika kwasabhuku but manzwiro andakazvida ndekuti kwakanzi sabhuku vakati nyaya ipanapa ini handigoni kuipedza ndakukupfudzai kumberi saka zvatakuita ndezvekuti takukupai tsamba yekuti muende kumberi kunova kwaishi vamhangari venyaya vakati vachazodzoka vachitora tsamba havana kutora tsamba musi iwoyo vakaenda nofunga vakatonoita gore kana nezvinoraudzira vasina kutora tsamba kwasabhuku ndobva ndazongonzwa takunzi takudiwa kwasi kwaishi inini ndaivepowo patakadiwa kwaishe ndakaenda kwaishe taenda kwaishe vakatsanangura nyaya yavo sematsanangurira vazviita panapa mudzimu ukabudawo ukataurawo sematauriro ako kuzviita iwoyo ishe wakati zvene handigoni kumanikidza munhu kubvuma mhosva kuti bvuma kuti ndi ndakauraya zvichida usiwe wakaita sei wakauraya zvichida ndiwe wakaita sei wakauraya saka hatigoni kukumanikidza zvatakuita ndezvekuti imimi mese chigora munotsvaga mari kana matsvaga mari mouya panapa ndokupai tsamba yaichakupai ndoichakulidhai kuenda kwamuchaenda munofanirwa kunosangana nen'anga 3 nemaprofita 2 vanhu ivavo ndo vachatibudisira chokwadi pachena kuti chii chakaitika pakufa kwemunhu tikati zvakanaka tese tikabva tadzokera
mwangari 2021 tese tikabva tadzokera kudzinga 2022 ndopandakanzwa kuti kwauya samoni ranzi vamwe wenye vauya vati tagadzirira chiuya ichite sei tifambisa kavanhu uyai musi wa29 mutore tsamba ichakulidai kuenda kwamuchaita sei kwamuchaenda kata zvakanaka. Inini ndakasimuka kuHarare uri musi wa28 ndasimuka kuHarare uri musi wa28 handina kuzokwanisawo kusvika nekuti ndakabva ndasanganawo netsaona muruti ndikapinda muchipatara but vamwe vangu vaenda vakasvika nenguva yakanga yatarwa naishe kunzi svikai muzotora tsamba. Vanhu vakabva makuseni kusvika manheru varipo vakagarira kuti vamwe vachauya hakuna vanhu vakauya kusvika hanzvadzi yangu yakatengera ishe airtime vanzi naishe chitipa airtime yekuti ndizwe kuti kwavamwe venyu vachifambisa sei ndokutengerwa kwakaitwa ishe airtime ndokubva vafona wakabva wadaiwa wakanzi izveni isusu takundikana kuuya nekuda kwebasa. Basa rakaita kuti vakundikane kuuya tumai surprise hanzvadzi yangu ndozi vachita zvekutengesa musika anova ndiye akafonerwa akadaira ndozi vachita zvekutengesa musika saka takundikana kuuya nekuda kwekuti tarambiswa kubasa kwakwatokumafuko kumazuva rovira semanzwira andakazviita. Kubva ipapo 2022 hatizivi kuti vanga varipi vachiitei vakangoti zi hapana munhu akataura nemunhu kana kuzombonzi vadzoka kwaishe kuti tazouya kuzotora tsamba yekuti tichienda kwamakati tiende hapana munhu akaita seizvozvo. Ndakuzoshamisika ike zvine izvi zvaakungonzi maakudiwa kwamambo ndo maziviro andinoita nyaya imambo. So it means nyaya yenyu chaichaiyo makaitanga mhando dzauipedza sakaida ungopedza because munofungira ereki uchipoera alright uripo right chandoda kuti muite toda kuti muzive kuti sei ereki ari kuchinja kuti nhasi ari kubuda pane uyu mangwana wakuda pane uyu nhasi ari kubuda pane uyu mangwana ari kubuda pane uyu. Izvo zvinofanira kuzikanwa. 2 ndazomutaura nyaya kuti makatoda kuenda kuMozambique handiti sei musina kuenda kuMozambique? hatina kuenda mama pane panandoda kuti nditaura ihanzvadzi yangu ndemusikana muhombe muno mudari musati matopinda nemisha mataura nyaya kuti musataure nena ati iye akatotora nhema pamberi pedare hatina kunaka izvozvo handidi hamutaura kuti akutaura ndedzipi but kutaura nhema pamberi pedare hazvina kunaka sezvo akutaura pazvokuti doro rakauya ndii ndakauya naro pakadaidzwa weni ndezvekunyepa ndaivapo ini avangu vari vana vadikiresa they were young munhu akaitotarisa kuti anga akura ndeuyu neuyu uyu angasitopanga kuti murume wake angati murume wake uyu neuyu vese vanga vari vana vadika hapana kana mumweni akauyapo ndendaivapo ini handingadi kufarira kuti uyu aurai baba wangu ini ndofara ndinofarirei ndaivapo ini hapana mumweni akauya kana zvakutaura zvokuti ishe vakagarapa mukavabvunza takatouya isusu tezva rakauya ndakadzirira mari ndanayo vakadaidzwa vakasauya ini ndikasvika pakuzobvunza mambo imimi ishe sei muri kuti vanhu ava hamusi kuvaona ivo vanhu mari muchitaura navo ishe vakasvika pakunzi makoni wandituka ndo pakamisirwa nyaya makoni wandituka ndakauta kutukai kuti kudii sikani wandituka unofanira kundiripira nyaya yakabva yamira ikati handiripi bvunza nakutukai nyaya yabva yamira kubva ipapo kusvika ini ndazoona ndikati okay nyaya yamira nokunzi ini hana kuripa ndika chirika ndiende kwashe vanoenda kuripa muna January this year vanoenda kwashe andasvika waishe ndauya nyaya yangu ndai wadii makoni ndauya makati $30 ndauya naye $30 vakati aiwa mbudzi dzedare dzako dzichi 50 andapika 50 yangu mamwe andiri kukumbira ishe kuti hama dzangu dziuye pano dzigare apa titaurirane tisati tafamba nanatezva ishe vakati mina ndinoona vadaidza isa $25 yedare mandaisa $25 vanhu uyai vanhu havasi kuuya ishe zviri kudini ishe vanhu vazvikanzi ndiri kuvafonera ndatumira samoni hanzvadzi yako iya yazodai ikadai ndofana ndakafamba almost 3 times ndichienda kwashe ndida kuti ndiona sangane navanhu bvazvaramba kuzosvika ava vati aiva muri kutamba isu takuendesa nyaya kuti takutonochinja nyaya iende kwamambo kuti zvakanaka hapana chandinorapa right I think chamuda ini muda kuti muzive chokwadi because chokwadi chachimesa munhu muri kungonokidzana because right now tane mavisions anokwana 5 umwe naumwe wese uri kuziva kapiri wakaita baba
izvo zvezvo kuti umwe naumwe ane vision yake kufa kukaita baba zvinoratidza kuti pakati penyu pane ari kunyepa, pane ane chinhu chekuwika, pane ari kuchaya kuigiridza something, kana pane ane kamotive kake kaari kuda kudai kaita seoto. Because you can't be telling me kuti mese kamuri wanai munhu wani mese muri kutaura zvakasiyana kafiri kwakaita ubonyi. Mukadzi wacho watikuda wacho wababa wacho unofanira kugara uchitaurira mashayaka achidhobho kekuti atakurwa here kana aine makumbo. Yazi mukadzi wacho aronzi anorapa haana here kugona kuti abatsire kuti murume wake asvike aende kurwa. Kuzi kana achirapa munhu akatosepetedza murume akatoenda kune munhu wake yafanira kugara anorapa nhova chete. Mwana wati mai unorapa ishu here kuti mai unorapa mai vanorapa ndikodobo unorapa nemudzimu here kana nini vanotobudirwa vashaka. Saka sei ari kutadza kuti mwana uyo aende nyoka huru haizvirume. aiwa ndoza kuti shaya rake ndirei ndiri kumusha kwake here kana ndiri kumusha kwanyu ndiri kwamakondi ndiri kana ndiri kumusha kwake saka rinei nezvemakondi. Ivo vakomana vanonzwa kuti vakomana avo vasi kuda kubatana namukoma ukadzidzisa zvinhu sei vasi kuda kubatana namukoma machindi iye muchida kufamba namukoma Pamusoro nyaya iri kutaurwa apa iri kuti matauriro ari kuita mukoma zita renyu matauriro ari kuita mukuru ndiwawo chaiwo chaiwo asi iwo manje pamatangire akaita nyaya zvinotsanangurirwa zvaitwa apa kuti mudzimu wakabuda vanhu vabva umona iwo wakabva vachitsaura wakabva vachitongana wekuuya kupadhuze nesu zvekuti zvataura mainini ava kuti ndakamuka usiku tichienda vanga vachitopiwa maadvice neavo because tabva kumozambique isusu takamararamaimba vani veterekwarui avo vanga vachitotaura navo pamameseji kuti munoona kurohwa kanaka simukaimekese muenda wakamuka zveshonavakabva vaenda saka isusu wose wanaka takambozvipawo mubvunzo kuti isusu baba mameseji amukavaona sei tatakarara pamwe chete saka waidongorera foni yangu aiwa kwete ndaidongorera waitonyora indiri pasaidi pavo iwo wari pasaidi pavo waidongorera akutanga kunyepa mwakamugona nyaya dzenyu nyaya dzenyu amunoza dzinosvika chamuruda wana mafoni nanazvaura chamuruda munobatsirwa muda munhu anokupai gwara risipeti rechokwadi notize kunyema munosaaa ende the reason why maona mai asina kuuya the reason chai chai kuti mai asauya inyaya yekuti mai enyu aizorira saka ndikakupai motikari izvo kuti munomutore munomutore panouya kuti chatuda toti nyaya peri right chanduda right ngaite sei kwenyu ndepi apa chakonda vaikrista right kama ende imbai chimumira ende panza nditore mukomana ende kumutora ende panza ndine panza ndine panza